Mhuri yeZimbabwe pano pamuzinda wenyu tichitaura nezvemagariro evanhu, social news, tichitaura zviri kuitika mumanharaunda muno munyika yedu yeZimbabwe. Tiri kutaura kuti pane mukomana orovegwa mai vake mberi kwake. Chionai manje zvazoitika. Mhuri yeZimbabwe anonzi chiyaya mashura wedhira kuti mashura risiro kwaro apa mhuri yeZimbabwe ndiwadoti mambimbingongungwa shunjunjunju makukukuku. That's why mndiona kana passion jeva taiva netumwe tumawords tuma twibiri necheye zvikazodii is because unongoshaya kuti woexplaina zvinhu zvakadai so uchiti chii. So pane zviri kuitika mhuri yeZimbabwe. Tine information iri kubuda muno muguta reHarare, mhuri yeZimbabwe. Mukomana rakashigwa mai vake. Chinzwai munzwe manje. So tine mukomana isusu anonzi Bees. So Bees mukomana wokuti he is now 29 years old. So Bees wakarerwa na single mother. Mai vake vane vana 3. Bees is the last born, 29 years now. So mukomana uyu chiri kuitika nechekudai so ndechekuti pakashaika baba vake mugore ra2017. Baba vake vanga vane imba muno muHarare, one of the ghettos. Hatikuda kunyatsa kubudisa kuti chi bozi vanhu mwana, hatikuda kubudisa identity. So mvura is taurira kuti Bees it's just a placeholder, ndizero, right? So moms vaBees vakasigwa mirai tukaitaura kudai so moms vaBees, she was the official wife wamudhara waBees nevana vavo 3. So vakasigwa imba muri yeZimbabwe. But chinzwai manje zvakaitika ndezvokuti before mudhara waBees afa, vanova vanyoka vainzi Mr. Nyoka handiti. So before Mr. Nyoka vafa, Mr. Nyoka vakatanga kuita zvechihure, vakatanga kusiya mai vaBees, vakatanga kuita sei vachiita vari kuita panzapo vachinakigwa handiti. So now pavakafa muna 2017 muri yeZimbabwe, nyaya yakapisa yekuti imba boys, pane mukadzi akauya achiti ari kuda imba iyi akaipiwa, akatoudzwa kuti navanyoka iwowe imba iyi andoda kutopa iwewe handiti. So nyaya iri kunzi yakanetsa, ikaenda kumakotsi, ikaenda kuchichi, but at the end of the day, in fact zviri kunzi mudhara nyoka waiva nematruck 2 magonyeti, mabig lorry muri yeZimbabwe 2. Une den muHarare and then une storo nezvimwe zvimaassets zvakawanda handiti. So zvese zvakatogwa nemukadzi aanga agara naye, muri kubabata. So mai ava vanga vatora murume wamainyoka, vanga vatora vanyoka, vakatora tumwe matruck 2 magonyeti, ndokutora shop, ndokutora netumwe tumadzini tomukomana. So imba chete ndio yakasara ina mainyoka handiti. Bozi mainyoka vozoenda kupi muna 2017. So manje mukadzi uya iri ranga riri like more like vamwe vanokudza kuti so ranga riri hure ravanyoka kai handiti. But state singadi kudaro because murume ka unogona kuita zvaanoita ende hapana anomisa and inoona kuroora vakadzi vaviri kuriko handiti. So hatisi kuda kuti titi ranga riri hure raMr. Nyoka, anga ari mukadzi kana kuti wechi2 handiti. At this level ndo zvatingataura kuti anga ari mukadzi wechi2. So mukadzi uyu because wakasigwa marefu handiti, wakaenda kumaloya, akaenda kumachia, achipusha kuti mainyoka vabviswe padeni paipai. But mainyoka somehow vari kutadza kuti vari kuramba vachihwina kumacourt cases, vachihwina handiti. So zviri kunzi zvakaitika 2 days ago ndechekuti mukadzi uyu wakauya padeni pamainyoka, ndokudza mainyoka kuti imi ndakanguri ndakuudza kuti ibvai pamba apa, iko zvino izvi ndakutozokushandisirai violence, ndakutozodhila nemi on another level because mutadza kuti mune musoro wakaoma. Mainyoka ndokunyengera kuti iwe onaka wakatora zvinhu zvese zvemurume wangu, wakatora zvese, chandangosara nacho imba iyi, chirega undidi ndirarame nemba, mune matraki
ita something une shop, ita something handiti. Mukadzi aya ndokuti imimi maimi makajaidzwa muvaziva vakadzi vamwe kana kuti imwe type yevakadzi kana yatsamwa, especially ime rikaitaura, hatisi kutaura vakadzi vesa, tiri kutaura vakadzi vanobelieve kuti they are entitled to be taken care of by men or whatever. So in this case she feels like no, aidana Mr. Nyoka and she must get everything from Mr. Nyoka, zvanga zviri zvaMr. Nyoka handiti. Mukadzi uyaya zviri kunzi wakaenda kati manyoka ndoda kudzidzisa lesson 2 days ago ati manyoka ndoda kudzidzisa lesson. So zviri kunzi kwakuita manheru, mukadzi uyaya ndobva apindira aifamba nezvitoyota nevakomana 3 vaanga anaro. So pavakazodzoka mani, mukomana uyu mwana vanyoka anga avapo handiti, anga avapo busy mwana wanyoka anga avapo. So busy ari kudzoka because busy haanambogara ambogwira zvinhu zvababa vake. Remember kana baba akafa vana vavo because muna 27 kana ane 29 years zvira kuti muna 2017 anga nemakore mangana, zvira kuti muna 2017 anga nearound 20 years, but haana kumbogwisa kuti awane zvinhu zvachi zvababa vake, zvakangotogwa neiri rinonzi hure rababa vake handiti, ndobva avangotyoka. So achidzoka mukadzi uya wadzoka nevanhu 3 ndokusvika paipa ndokuona pana busy pana mainyoka, ndokuti right ndakakuudzai kuti ndoda kudhila nemainyoka. Mukadzi uya anofamba ne3 mamonya. Remember mamonya aya ndokuti imimi takuudza kuti mubve, muri kubva here izvezvi kana kuti chichiri kuitika. Mukadzi akati kwazondozogobva sei zvikazodii, mai vaya ndokunzi mpama bhutsu, mai vachiwira kwakadero bhizi achiri kozvii, bhizi achirohwa nekiki bhizi achiri kwakadero vokumana vakutorova kutodzemura momzi vaya vari kurova momzi vaya bhizi awira kwakadaro. Bhizi ndokuti aya mafaniza. Mukomana ari ngonzi wakangobuda handiti ndokudzoka in like 2 minutes or less than 2 minutes akabata tsvimbo. Mukomana ndokusvika ndokurakasha boys riya mukomana achida kudaidzwa ndokunzi kunogotsi bagu ndibhizi ari kudambura vanhu. Bhizi ndokudambura one way mamonya aya gotsi, monya richizama kunoti konda kuripedzisa, monya richinowira kwakataru, rimwe richinzi kik, rimwe richinzi futi tsvimbo. Mukomana ndokusvika ndokubata mukadzi uya manje huri rababa vake ndokuti mpama. Mukadzi uya asati tichiri ndokuwira kwakadero mukadzi uya ndokutanga kuchema ndine mari ndokusungisa. Bhizi ndokujambira akanomupa flying kick nempama. Mukadzi uya ndokuna kuti pano paipa, ndokudana mamonya ake atibvei pano. Mukomana ndokusvika ndokutora mota dzekeys 4x4 rangaifamba naro zvitoyota zihilux open track, ndosvika kutora key dzemota ndokuti right ndoda kukudzidzisai lesson. Mese ndibhizi kavadhiniwa vakati mese imi makatora zvinhu zvababa vangu, uyo mukadzi wakatora zvinhu zvababa vangu, ndakuda kuti uzvidzose. Mukadzi uya ndokuti no zvikazodii, ndokunzi mpama mukadzi achidedzereka ndokupamwa akuda kuti unodonha, ndokubatwa nabhizi kanzi ndati ndikuda kuti udzose zvinhu zvachi zvamudhara wangu. Zvikanzi takazoenda kumakoti ndokunzi imwe mpama. Mukadzi achirakashwa neimwe mpama ndokuona kuti pano paipa, ndokuti no iwewe zvinhu zvababa vako ndakuzozvidzosa chichizvi zvauri kuda kanzi ndikuda matrack and everything neshop. Mukadzi aenda kuti no iko zvino izvi matrack ndakatengesa rimwe ndasara ne1 track chichichi, but busy vanga vatova neinformation yekuti chakaitika nchokuti wakatenga mota dze-in-drive. Hani muri pabata kureva kuti wakaita mari nematrack ndokutenga mota dze-in-drive ndokuzotengesa rimwe track, so wasara ne1 track but une mota dzinonzi dzinosvika 7 dzema-in-drive. Mukomana ndokuti ndikuda kuti uise zvinhu zvose zvamudhara wangu, handisi kuda mota dzako dze-in-drive but ndikuda kuti uise zvinhu zvose zvamudhara wangu. So as we speak of today muri weZimbabwe, mukadzi uyu ari kunzi musi iwoyoyo wakatoenda namukomana busy ndokunomupa mari rusvika inonzi $13,000
yanga nayo in cash, $13,000 yanga nayo in cash. So aya ndo mamiriro akaita nyaya muri Zimbabwe. We will give you more updates as soon as tawana new information. Stay tuned, stay subscribed, stay following, stay blessed. Thank you for watching.